Marave mbatsiro. Kamsoro changamira. Ndayo nenyaya yangu panapa nyari kuitika ndekuti ndipomerwa mhosva yekuuraya mwana wababa vangu apa. Vanokunditi ndakaromba uye kuromba kwandakaita nekufa kwakaita mwana wavo vari kuti zvoni vabereki vangu varimo mukati vari kuziva kufa kwakaita mwana wavo. Vanoshaisa chimiro mukati menzvimbo yandigere baba. Nokuti pese pandinofamba ndotonyara kana kutaura nevanhu vachinipomera mhosva yekuti ndakaromba uye ndakauraya mwana wavo. Saka ndauyawo kwamuri mambo kuti mugone kundibatsirawo ndigone kugara zvakanaka mukati menzvimbo yandigere nekuti baba ava ndashaya mufaro navo. Handina kana rugare navo baba vava mukati menzvimbo yandigere. Ndo nyaya yangu yandinayo. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasi. Zvese zvandichataura zvinenge zviri zvechokwadi. Ndaiye pandichabatwa nemhosva. Mwari mambo nyaya iri pano ndeyekudai so. Zita rangu ndinonzi Winga Socha. Nyaya iri panapa ndeyekudai so. Mwana wangu mukomana uyu akaita accident nemota achibva kuHarare. Mota ndibva yatsva. Same day mwina wangu anenzi Nomo Socha. Same kwacho mota yake Belt Makex yakarohwa iri pachigayo yakatanga kurohwa ndibva yapinda muchikabhana ndibva yafa. Mukomana uyu aibva kuMangura kumusha. Same day mota yake ndibva yaita accident ndibva yatsva ndibva pafa vari 3. Vana mai guru ndibva vauya kuno kwaMutare. Vasvika namai vari 3 nahanzvadzi yacho. Vasvika ndibva vati mamweni tikukumbirai kumba. Kune nhau iripo maprofita auya. Vanzi kune mhepo iripo yasimuka mumusha. Saka itai musvike kupi? Musvike kumba tione kuti zvakamira sei. Ndibva ndaenda. Iye muripo munhu mukuru ndibva ndaenda posho. Ndasvika zvikanzi zvanzi kune mhepo yasimuka mumusha. Kune mwana wanhu waishanda mumugomba mumawakomana wekwarisape akafira mumugodhi. Hama dzacho dzakaenda kuMozambique dzikanosumudza mhepo dzichiti masikiri Robson akauraya mwana wedu. Saka mhepo yakusumuka sengozi. Saka ngozi yakusumuka sengozi ndosaka maona zvinhu zvaita sevana vaita accident zvakadai so. Ande kumaprofita acho. Ndibva ndaenda kumaprofita acho. Ndibva ndanopfugama. Maprofita endibva vataura shuwa pane mhepo yaita sei yasumuka mumusha. Saka nhau iripo toda kuenda kudandi. Taenda kudandi tonyora mazita enyu imo kwaSocha pajira. Tanyora mazita enyu imo kwaSocha pajira. Toenda nawo kudandi. Tonoita munamato ikoko. Todzoka kunoku toita munamato watiri kuda. Tozosumuka toenda kuMozambique kwakaenda hama dzevanhu munhu akafira mumugodhi. Kati zvakanaka. Ndibva ndasumuka ndibva ndaenda kuchechi yandinopinda. Ndibva ndati kune nhau iripo vanhu vakanzi pane zvida kuitwa ipapo. Chigeza munamato chienda unoona zvida kuitwa ipapo zvakashata. Ndibva ndamanikidzwa munyina wangu anenzi Nomo. Fungano ndikuitinisira ndiperekedze nemota chokuchoka amboda kuramba. Ndiperekedze Nomo akada kuramba. Tamara ndiperekedze. Tasvika pachechi ndikabatsirwa. Tabatsirwa pachechi ndikadzoka. Tikanzi right ada kuenda kudandi. Ndibva tasvika paye vakunamata maprofita aya. Ndibva ndavanyepera ndikati inini nechechi yandinonamata ndanzi izvoni rwendo rada kuenda vaona accident futi. Saka ini handikwanisa kuita sei kuenda kushanza aishuwa pane mhepo ndaona futi accident nemuprofita yeye. Saka inini ndichiita sei chisanai ati zvakanaka. Ndibva ndafona futi kuchechi ndikati kudandi kwekuya handina kuenda. Saka zvakanaka iwe chiita uone zvada kuita. Ndibva vaenda kudandi hanzvadzi yavo iripo apa tezvara wedu. Ndibva vaenda kudandi ndibva vadzoka ndibva vatifonera ndibva ndashidza mwana wangu Innocent Goodness vauya vanogara mwewo. Ndibva vauya maprofita vari 3 masupa nebute ravo nejira rakavaridza pasi reblue nejira rewhite. Nana mai guru vanga varipo 3 vanonyina vavo. Ndibva vatanga kutaura zvavakataura majira ndeiranirwa mazita. Ndikati verengai mazita panyorwa zita raananya. Ndibva varamba kuverenga mazita. Ndikati zvamaita izvi ndaraSocha mupenyu akura asati baba wake uyu masikiri wacho ari kuhara ari kupatara akaita accident.
asati afa mpenyu imi muri varora muri kwasocha saka mhepo yese inini yakuti muda kutsipika muda kubuda isumu zvoda muri kudii kushedza bereki vauye mwanzi inini ndiri muda kuti mwana afire muchipatara ndakuti itai cheti ndanozo enda unoona right zvikanzi saka isusu tichaenda kuMozambique tonoenda kune ng'anga yacho taendwa kuMozambique kuda kudwa 15,000 kana tatadza kuenda kuMozambique tichaitira zvinhu zvacho munomu zvodati mune zvoitira munomu zvinoitwa sei zvikanzi zvinoitwa paguva remunhu wakafa ndikati guva rani zvanzi chero nokati hei mati kudii zvikanzi ndafona kumba ndaifona ndichiabudheta anasisi wangu namai kumba ndozvikuti vachimanidzidze ndimukuru nemutoti mwana afire muchipatara zvakanaka ndibva vaita zvavakaita vakaenda kuguwa vakaita zvavakaita mina wangu ndikamubvunza nomo chii nomo zvakanzi inini mukomana ngoenongedzera nochiti kuti kumakuwa ndoko akaita chii vakaita zvavaita akafona kuti kumba akataurira bereki ndo zvaita sei zvaitika ndibva vaenda vari 3 vana mai guruka vaenda nasamao 3 days mwana wangu ndibva afa asina kurwara mwana ana kurwara ndabata foni mai guru mhepo iyi chiita chikuitika pana ndakutoverwa mara mutita muroi mutita mameno sekuranzi vakarota ndaitoti mutita muroi ko haisi mhepo here yamati muda kutsipika kumakuwa izvi kwamuda kuenda kumakuwa mutsipike mhepo yamutapinda mumusha andiyo yakonzeresa mwana wangu afa asina kurwara ava kutondita rafa ndiri pakuchema kurufu havana kuuya kurufu ndakachema ndega mwana wangu havana kuuya ndakabatsirwa nasekuru vanogara kuhurawo kurisi ndakandibatsira nerora ndakachema ndekurufu havana kuuya ndikati imimi muri varora isusu baba havana kufa upenyu varipo ndavatumira mari yebhazibhomangurawo ndakakurira muno mamutare baba vakandisiya 1997 handisandazinzwa iri muno manikalenti ndakagara pachechete kupi munomo vachiendawo mangura nini wacho kuti wauye ndini kunokutera ichadzoka iri pane zvataura zvomumanga ichadzokera wakanga nokuti ndinodzoka munoya nezvaataura handidzoki zvandikutotaura ndizvozvo mwana wangu ndibva afa mama saka ndichazivi munhu uyu amanga ndata zvaataura uri kuti kudii nhau iripo yamanga vanemukokozi iwana umangara nyaya uri kupindura semunhu amanga ndiri kutaura zvakaitika right unopindura zvataurwa nemurume akunza kudai zvakanaka kunowanitendanidaizvozvotiriuda zvakanaka nhau iripo ndeyekuti takaramba chine ndakationa irikomana inini accident yakaitika senti urumoyo ati wewe urikumuti anorume urikumpuma urikutarisa kugara uri kumhanya wabereki wake uri kuti kudii nenyaya yatauvekanaizomhangara ichazoya rimwe dare womhangara pindura nyaya yemurume tingaswera mambo pakarotwa hope dzakarotwa ndiri parufu alright nyaya iripo mambo ka inini uyu handisi kumpuma uroyi mukomana handidika mwana wangu handisi kumpuma uroyi asi kuti akazvipuma ega akazvipuma ega uroyi nezvaakaita sorry aiwa handina mwana uyu ka handina kumupuma uroyi manzwa baba handina kumupuma uroyi zvakaitika izvi handizve nemhepo yacho iyoyo yakaitika iyoyo ndiyo yatira kuisa mukomana pandakamuti ngatifambei akaramba kumana iwewe zviri kutaura kuti mwana wako wakafa zvakonzerwa ndiye asiriye imhepo yakatsipikwa ndiyo yatira kuziva ndakavati ngatiburisei mhepo yacho tizive mhepo yacho ndiyo yatira kuziva iri kutsipikwa nyaya yenyika yatangira padumbu ndosaka yadawo kunetsa because hazvirevi kuti every time paunoripota nyaya ndiwe mucheni unokwanisa kumhanya kuya kumangana nyaya uri iwe une nyaya chitesandi isusu kuya kudarika handi kuda kuona kuti ane mhosva ndiani asi kuya kudari uda kuti tibatsirei kuti mugadzise zvinhu zvikuita sei zviri kunetsa because issue yenyu maisiri pekupumhana chete handipo pane nyaya
asi zvakaitika kumashure ndo zvakuita kuti mupumhane. Saka isi toti tese tono kuti sei zvinhu izvo zvakaitika kana kuti zvakabvumidzwa kuti zviitike. Because chatanga hani kufa kwemwana wako, chatanga accident ikauraya vanhu vatatu, chatanga kufira kwemunhu mumugodhi, mwana wako asati aita sei? Andizvo. Saka pakafa munhu mumugodhi, pakafa vanhu muaccident, mukabva madini. Ndipo taura kuti ndi process, pamamuita process yekuda kuti muone kuti chakonzeresa kuti vanhu vafe neaccident chii. Ndo pakabuda nyaya yekuti pane mukomana akafira mumugodhi. Mumugodhi wani? Weuyu. Saka nyaya yedu iri pekuti chatoda kutanga kuziva ndechekuti imi garai pasi pavo mambosunungai. Mune here munhu akafira mumugodhi wenyu? Munhu angasiri wangu akafira mugodhi. Hamuna kupindura. Mukati munhu akafira mugodhi angasiri wangu urikuti mune here munhu akafira mumugodhi mako? Mune munhu akafiramo. Thank you. Zvatopera. Izvo munhu afira mumugodhi ndokubva madii? Pakafira munhu mugodhi inini ndanga ndisipo, ndakaita zvokufonerwa. Ivi nyange pakufonerwa uri pafoni wakapa kuti decision, wakapa decision yekuti chii? Takaenda kumapurisa. Endea kumapurisa because haupoka here. Ndofunga ndakasvika pakafa munhu. Ndasvika takabva taenda kumapurisa. Taenda kumapurisa, munhu obva abuditswa, obva aendwa naye kuchipatara. Munhu obva anoitwa postmortem. Munhu aitwa postmortem mugaona zvichiva takafira mumugodhi. Afira mumugodhi kudaro hama dzake dzakati kuda kubatsira kwandiri. Ndofunga ndakasaplaya zvese pari kundini iroro rukwiroro kubva mukofini kusvika kuchikafu. Ndakavajoinera funeral police nesojourn ndoyekanoigira mwana wavo. Okay. Izvozvi ndokwarisaka. Right. Mapedza izvozvo handiti mapedza izvozvo zviri kureva kuti iwewe uri kuziva zveshuwa kuti une munhu akafira mumaoko ako. Ndizvo izvo munhu afira mumaoko ako, besides zvekubhadhara maexpenses nefuneral nechii, handiti chiwanhu chamakaita makaita chiwanhu chei chekuchenura pamunoita sei? Uwe ndozva kuti magwenja munoenda mudhuru wani munoti pafira munhu ndo panuna, ndo pane mari, ndo polisi yenyu yekuti pafira munhu ndo panoita sei, ndo paakutapira. Chatakakwanisa kuita isusu, takaenda kunobatsirwa tiri varidzi vesechi vegomba. Ipapo pekuti takaenda kubatsirwa tiri tese varidzi vegomba, chamamuri kubatsirwa mamuribatsirwa chii? Nyaya yatakaita ndeyekuti kufa kwakaitika pamunhu. Vanhu vaingotaura zvakawanda nokunyaya yekufa kwakaita munhu, uye patinoshanda pacho tinoshanda tiri kuna maini. Saka taitaurwa nyaya yekuti toda kuvharirwa patinoshandira izvo. So paitaurwa nyaya yekuti tinovharira patida kushandira ndopatakazobatana sevaridzi vegomba tikati ndo ngatifambe tidzikise nyaya dzekuti tiwane kushanda. Ndozvatakafambira. Saka nyaya yenyu inga iri kuvhara vanhu musavharire gomba, asi musiri kufambira nyaya yengozi kuti mugadzirise ngozi yamamana. Because you were worried about kuita mari, but musiri worried nemweya wemufu. Ndofunga inyaya yepfungwa dzechidiki pakuti munhu kuya kwaakaita kubasa, vanhu vaya vanoita zvokuti vanouya vachingotakura masaga pamaini, vachingoenda vanongotakura mamainzi akawanda. Saka musiwo wakatsvagoona vakomana vedu vanotishandira isu chobva vaibva tanga kwatakurira masaga. Usasaona uchinyepera kuda kusimplifya ba. Munhu wakomana vanotakura masaga akawanda wanda. Wakomana ava, wakomana wenzee, ndiwo vanoshandisa nzee kuba. Wakomana basa ravo ranga ndere kuba. Ndizvo. Handizvo? Ndizvo. Taura chokwadi kuti ndiwakomana wenzee.
ndizvo handiti ya ndizvo zvakomana wenzeni. right saka isusu our question haisi yenyaya yebasa rake raita handiti asi mukomana azoita nze wobva afira pani penyu handiti saka imimi na responsibility yenyu yekuchenesa chigomba nemweya yenyu imimi Ndizvozvo. saka iwoyo after wataura kuti paita accident ndobva panzi pane mweya wabatwa kuti ndo wasumuka musha wakazviudzwa here izvo Ndakazozvinzwa after 3 weeks because inini ndandichirwara. my question haisi kuti wakazvinzwa after 2 days after 1 week after 1 week ndati wakazvinzwa here kuti musha mune munhu akafira mugodha nemweya wasumuka musha Ya ndakaita zvokunzi. wakanzwa ka wanzwa ndobva wadii semwedzi wenyaya Chatakangokwanisa kuita ndechekuti vabereki ndovakwanisa kufambira nyaya idzodzo kusanganisira nevava vakagara ivava. ko wabereki wako ndovaifambira nyaya dzoseko iwo uriwo mwedzi wenyaya muridzi wemaini wabereki wakuerera kuti ndiwe saka wabereki wako waipinda papi apa wabereki wako waikwanisa kukuadvaisa chiri kuti mwanangu zvinhu zvamira zvakadai chidai and chinhu chauya mumhuri kai chakubaya mumhuri kai ende kumhuri chabva chataura kuti pane chasumuka chemumugodi handizvo saka munhu aifana kumhanya pakanzwa kuti pane chekumugodi chasumuka ndiwe because ndiwe akanga waine katuri kwakakonge mumugodi ndizvo handiti asi hauna kuzviita because ndazwa bamba wavo kuti patakati ngatifambe kuti dambudziko radai hamuna makaramba imi mukufamba avataudza nene ndikutotaudzirana panapo. kuba maizoronga nyaya dzese dzekuenda kudande nekuenda kumozambiki nechine aironga nyaya idzo ndiani Vangatokwanisa kutsanangura ndiwo because hauna kumboizwa here nyaya iyoyo handa kuenda. akaronga nyaya yekudande ndiani paive pana sekuru wake hanzvadzi amai vacho nana amai vake 2 uye anga kuchipatara kugeneral hospital mwana aiva kuchipatara mai vacho iwawo sekuru vacho waripo varipo ndakati vauya waripo naamai vachasi 2 vanamai ane maizioni vanobva mangoro kwavana kuuya uyezve vanhu vomugodi sandi 1 chete akafa mugodi makafira vanhu vakawanda vanhu vangani vafira mugodi Tsanangura. pane 1 akafira vamaiti akafira mumvura izvo Tsanangura. 2 kune akafa andikuziva akafa uyu mukomana wokudona uyu madhindiri wokufamba emanje 3 wewokwarisape wacho pane umwe futi ngatifambei munoita zvinhu 3 chete so tisakatoenda wabereki wako ngudi wabereki wako iwo Varipo. ngauya wabereki wako ngauya dziripo dzese ngadziva ngadziva nyaya yenyu iyi imimi ndimi baba muri sekuru uyu handiti imimi muri baba mukuru ndikubvunza ndiribamunini baba wake ndiye mukuru baba wake ndo festibonia baba wababa wake ndi uyu ndiye baba wake ava ndo festibonia mubamudhara o baba weisusu ko baba wake baba wake ushu baba wako watoripo varipo ndakatiwa ko mai ari vari mai vake right mbuya vari mbuya kumba vari kugara tuma chembera ane mbudzi kupurazi kwavanongosiwa no it's okay inyaya iri panapa iri very simple nyaya yenyu imi haichadi kuhandirana yada kutaura nechokwadi zvama muchiita zvese izvi zvazvirwrong because kana muchiti mumugodi makafira vanhu vatatu mani mweya vavanhu vatatu uchakupedzai if you are not careful saka imimi baba ndafanira kuti baba muri chii muripo saka imimi sevana muri ipai baba chigaro chake handizozva iwe uri muzukuru hai ipai sekuru
chigare chake akutaurire zvekuita kuti mugadzisire muchii mumusha, because mweya wamakuita nawo kwamakuenda kwakashata ndiko kusundidzana mweya. Unopera. Ukaona mumusha makutanga mweya wekuti vanhu vanongofa vasina kurwara, isaini yekuti makutanga kurasirana zvinhu. Saka murasirani zvinhu zvamunoziva, gadzirisai zvinhu zvamunoziva kuti zvinhu zviite sei zvinake. Ngozi ainomwe mushonga ingozi kuita sei kuripa chete, hakuna chimwe chinhu. Saka hazvibatsiri kuti mupere, asi iye ari kupedzai muri kuiziva, then you choose to ignore. Because kana mutoziva kuti mugodi 1 1 3 4 5 wafira mugodiwo, ndosaka ndati awa pfungwa dzavo ndedzekuzi pari kufira vanhu apa ndo pane chii, ndo pane mari, ende hawabvipo vanhu vachatoramba vachifira ipapo. Of which handizvo ngatisakudze mari kudarika upenyu hwechii. Izvozvi mwana aenda kufa haana chanoziva ende haana mari yari kudya yegoridhe iro. Chii chaakaenjoya mwana iyoyo pamari iyo yamuuraisa? Hapana. Vamwe vanofa nemaaccident, vamwe vanofa nechii, chauri kubhenefita kubva kumari iyoyo chii? Hapana. Asi munhu wani ndiwo wega uri kunakirwa nechii? Nemari yako. Which is wrong. Tiri vanhu ngatisamhanye kuti tiza kubva kuchiwanhu. Kana tiri vanhu ngatitedzere zvinoita chiwanhu kuti chinoda chii kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakadii zvakanaka. Imi mubaba, ndimi baba nditi, musape mwana mukana kuti akutongei akutaurire zvekuita, because ane dambudziko raiti mwana ndiye ari kukunzira dambudziko. Asi mungamupa mukana imi mekuti iye achikutaurire zvekuita zvaari kuda iye, hakuna kwamunoita sei? Hakuna kwamunoenda. Ngozi haina basa rekuti une mari rega kuti hauna mari. Ngozi ingozi. Tite zvadii. Saka imi mwana baba nababa wenyu tigarai pasi. Nyaya yekuti bude pachena hamuiti zvamuita zvokuti makutoenda mumakuva mutoende mhosva yangu ino. Akakupai mvumo yekuenda kunopuraivhi mumakuva ndeni. Vamwe vacho vanakuya Akakupai mvumo yekunotora ivhu mumakuva ndiani? Guva risiri renyu. Ende guva ridauza kuti guva ramakatora nderipiro. Ari kuvumai guru wacho? Sumukai. Guva ramakatora ivhu nderipiro? Yes. Akaenda mumakuva ndeni. Akaenda mumakuva ndeni. Mirai. Mwana wenyu makafambira chii? Ndakafambira pamusoro petsaona yakaitika kuti mwana uyu ndakaenda kuona kuchipatara. Ndikati ndida kunzwa chikunetsa pamwana kusvika kusvika nguva yasvika kusvika chii kuitika. Alright. Makafamba mukazi chiri kunetsa chii? Ndakafamba zvikanzi mukomana uyu vanhu vari kumutira akaromba, asi mukomana udi haana kuromba. Mugodhi muno munhu akafira mugodhi. Vanhu vakatakura munhu wavo havana kutsvaga chakaona munhu, asi vakaita kuti mukomana achekezwa chii mugodhi, asi mukomana hapacha akaita. Ndikati zvanzi asi ndaona pamukomana uyu chiripo ndikuti ane shava iri kushava. Zita renyu ndiani zviya? Ruchiva chasango. Ruchiva. Ane shawi rekushava. Ane shava iri kushava. Saka shawi rekushava ndo rinouraya vanhu. Ndikati hongu ndozvitendo zvishava ndakabata ri. Ndakabata mwana muti. Ndakabata mwana muti. Kuti mwana ane chi ane dzimuri pari. Izwa izvi. Munonzwa zvamuta. Anga muona. Zvamakaenda kotsvaga. Handizvo zvamakadzoka nazvo. Ndobva ndauya. Ndati zvamakaenda kotsvaga. Handizvo zvamakadzoka nazvo. Handizvo. Makaenda imini pamakaenda kubatsirwa. Intention yenyu yanga iri kuziva kuti chii chaitika kumwana. Kuti mwana apinde mutsaona. Pamasvika mukazi reason yapinza mwana mutsaona chii? Zvikanzwa ni pane vanhu vakatakura mwana ameo mugodhi. Ndo vakafunza chii zvaitika izvi. Ndimotoya kuti chii?
musanzvengeba wakafirwa kana kutraya kudefenda position. Ndiri kuona muri kuchatambudzwa kuti kuda kudefenda mukomana aiwa kudefenda muri kudefenda because kana muchintaura imi kuti chiri kurwarisa mwana wenyu imini handiti wanhu wakatora munhu akafira mumugodi mamuri kuere mugodi saka zvinoyamba muri pakudi saka zvauya kumwana wengodi mwana wangu yazoni vanhu vakatakura mwana wangu izvaimbuya mwana wenyu hamo mugodi imimi hamuko mugodi handizvo wanhu votakura mwana wavo wafira mumugodi zvouya kwamuri zvanzizoni mhepo yakasimuka ndati mhepo yasumuka iyoyo yazii mhepo yaani ndopamuda kutengamukomana upi iyo yakafira mugodi mukomana akafira muti mugodi sei yakauya kwamuri imi mhepo iyo tanzoni mugodi wokukomana saka ane nyaya ndiya ane nyaya vari dzomugodi ndiani ane nyaya vari dzomugodi kuti mumwe yamutera ani taurai ane nyaya ndivari dzomugodi uri vakawanda ndati ani kumhuri kwenyu zvatopera saka mukaunzvenga chicha ndakunatora munhu pasina munhu ati makaudziwa handiti asi zvamakaudziwa hamusi kuzvidaba zviri mupfungwa dzenyu nezvamaudziwa zvakasiyana akamukona ndora mirai mapedza handiti mataurwa kuti mwana uyo ane shau rekushavashava handiti mhepo ndiyo yasimudza zvoisa handiti handiti imi mamaze chiitai sei kuti mwana wenyu apore inini ndakaudza pamina makadzitai sei kuti mwana wenyu apore gadzirisai mukadzikadzirisai muritaura chii makadzitai sei vadzigadzirisai kuti sei imhosva ipe sei makagadzira sei makadzikadzirisai sei atambozvigadzira aiwa mamaendereza saka mamaenderei ndangobva muna vachioshandira pachi pamukomana iyi izwai mbuya ndinoda kubatsirai wakadzi wakawanda wakadzi wakawanda munoita problem one munodhiraivhwa nemaemotions handiti munodhiraivhwa nemaemotions anozokukonzeresai pamberi zvinhu zvamakamhanya kotsvaga handi zvenyu waridze musha waripo imi mungadzoka imi mabva kwamabva munganga dzenyu nemapostori enyu kuya kutaurira waridze musha kuti kwandafamba chiteedzerai zvandiri kuda ini muite zvandiri kuda irai ndimi mataura kuti mati makabva munganga mabva munganga enyu makaenda kwabamunini mamunodza kubamunini ndati mamunodza kubamunini kuti chii because pamakaenda mirai pamakaenda munozwa kana mamuri serious nekuda kugadzisa problem pakaitika problem yemwana maifanga makaenda kuna bamunini musvikamoti bamunini zvaitika izvi ndandofunga kuti asemhuri dai varume mavhuita madziso mafamba baba munini newaning'ina wake nababa wake wogara pasi wodi wofamba chini wari pamwe chete izvo makataura baba munini sezani makamutaurira ndati sezani baba wemurume wemutaurira makamutaurira iri munhu dzemusha kwenini mamambotumwa ndiani kuenda mirai hamuzoki muchiita report back musina kumbotumwa mirai mbuya ndati mbuya kana muchiuya koripota back means matumwa handizo you don't report back kuti munhu asina kumbokutuma chamamuita report back kuna vanhu vamusina mambokumbira kuti muri kuenda kunganga chii izvo makaona mabata zvinhu zvenyu kuna makonyarira zvinhu zvenyu makazopa senge advice kusambotaura ndafamba
Madii mambofamba mamboona zviri kuitika izvi muyeso kuona kuti rumeni chii chiri kuitika mamanyerei asi imi makutoziva nototi maakutobvawo makutora mutopa wari mochidirective ndatozwa ndatodzoka mamatumwanani vakadzi musasongwariseba mumusha misha isi yenyu bai andizvo mhepo yabuda fine taizwa chigarei pasi saka mwana wenyu apora here ndati mwana wenyu apora here madatipindura mibvunzo imipinduraikati haana apora haasati apora rii uimisi dambudziko muchinaro ndati saka dambudziko richiripo umwe wacho ndiani futi akafamba wakaita kudandi ndiwaripi taurei baba pamusoro weshangamiri munopostori tiripostora inini sasekuru vemukomana tinonzi tafire chasango sasekuru vamusocha tezvara vawinter socha ndifunga pakati katsaona yemukomana uyu takafuna ndiri paharare ndikati baba nyaya ndenyu ndimi baba ndimi muripo ndikukumbira kuti mumire sani sababa pakati izvezvi ndichiri kumba asandasvika kuchipatara ndikati zvino imimi sababa kana mwana aita tsaona vamwe vadiki vese vasvika imi sababa vasati masvika kuchipatara zvoreva kuti kudii zvikanza tsano tiri munzira kuita sei kuenda kuchipatara ndiro zvakanaka endai muona kuti zvipi zviri kuitwa pachipatara zvinoda inini shuwa mukwasha akaenda asvika kuchipatara ndakabvunza feedback akandiudza kuti hano mukomana di ndamuona asi ndine wanisati ndaona tikati zvakanaka shuwa takadzoka patino baba ndinagona kupinda pamberi penyu ndiri mukwasha ndiri tezara ndiri mutoro handigone kupindira mberi penyu zvikanzi ashuwa zvakadi zvakanaka asi manyaya iriko ndeyekudai sekuru vandiri sekuru inini ndaita mudiki handisati ndambomirira nhau dzakati sidzidzi asi ndakukusunungurai imimi satezvara sasekuru vemuzukuru mwana wenyu ndikukukumbiraiwo kuti mudi mumire pamberi pemwana uyu nekuti zvinazvimire zvakanaka ndikati mune imwe makambomirira futi handisati hangu saka sei makazvipa simba rekuti vanhu makura kuti makumirira nyaya iruramba kuti baba wemo handina kuzvipa hangu simba musoro because from the way to go ndimi mamutupa direction meaning you are getting some power from somewhere you're getting power from somewhere because from the way to go ndimi mamufonera kuti wasatoenda kuona mwana wachipatara chii ndiwo wamufonera futi zvapapi ndiwo wamufonera kuti wasvika kuchipatara handisi ndimi kuti wakambokumufudza mine ndimi kuti wakambokufudza baba wemunhu muridzi wenyaya chaikupai simba rekufudza mukwasha chii makakumbira here kuchechi kuti muchamboenda kunganga ndi makaenda kudandike izwai sekuru dzekwenyu mambopedza here kwenyu imimi dzekwenyu chaidzo mambopedza here hamusati andii asi mwa machiona kuti mimi ndi munopedza dzemukwambo mukwambo unowaningina wake nababa wake nemhuri yawo waripo kufunga kwenyu mimi mukwasha wenyu yakutaura chokwadi iri pakati asekuru ndi makuru akaimimi dzifambirei mamuri changa iri fevha because inyaya yese kutanga kai apa mutora nenyaya 1 ko dzimwe nhatu dzataurwa idzi pane makuva matatu ka imimi yamakafambira kune mukwasha ndeyechigara kwandiri inini ndinoti ndiye kutanga nekuti ndiwo yandinozivaini satisanotova sekuti makaenda kukatwa mudziva rakazara makarwe imimi mataurwa 1 asi dzabuda paingana i3
imo mazifambira iwani andizobamba Notenda kana ndakata kukanda sekuru kama ndo zvadi kubatsirai ini kubatsirai akamona ini ndatidari handisine kuti ndinotsvagane mhosva asi ndovabatsira munhu umwe naumwe aone kuti iwe shamungati pauri hani pako baba izvisiya izviita ngo chinokumonera ngosangona zvibaboshe zvawagara ka watobata rushaya wake zi ngozivato vati haina nechinoziva sekuru ndiye akaita izgai sekuru ndiye anoziva kwakaita ndakaenda kudandi akamatoza pato sekuru ndiye akaita nemuzukuru wake kupi kudani ko imi kufunga kwenyu mimi sei baba wacho asina kuti munin'ina wake uyu aende nemwana kana kuti baba wake uyu aende nemwana ndoda kuti tibatsirane ndokukuonesai bazi kuti pamwe pacho sekuru pererai pekungoita hanzva dzemukadzi wemunhu adzi mamatopererai pa imimi imajena imi hanzva dzemukadzi wenyu ndiyo iri kuenda mapostori nevana wenyu. How do you take it? Kuti mimi hanzvadzi yenyu hanzvadzi yemukadzi wenyu imimi ndiyo yaakuenda nevana wenyu kumapostori neng'anga wachigadzisa ngozi yemumusha menyu imi. Imi muripo asi tezvara wenyu imimi ndiye anouya kufamba nevana wenyu imimi kugadzirisa ngozi. Gazuwi Gaura mdara diwani akamuzaitira baba akamuzaitira kuti imimi zviise muposition yemupasha wenyu kuti imimi mupasha wenyu imimi uye wotora vana wenyu imimi woenda navo kung'anga nemapostori wachida kugadzirisa ngozi yemumusha menyu imimi imimi hakuna chivanhu chakadaro, hakuna chivanhu chakadaro. In as much as muchida vazukuru venyu asi hakuna chivanhu chakadaro, hakuna. Because nyaya yemudhira nayo inyaya yerufu, ine rufu mukati, isakahendliwa zvakanaka inopedza chii, inopedza wazi. Saka kana muchiita zvinhu tarisisai gravity yenyaya yamunoda sei yamutakurana nayo musati maita izvo zvakamataura mamusikatozvizivi kuti nyaya idzi dzitori 3. That's one. Saka ini ndiri kuti chete nyaya iri apa in as much as vana sekuru vari very critical mukurarama kwedu, asi pamwe pacho kana tiri vana sekuru ngatisapinde stereki munyaya dzawakwamo, because imi munofanira kuziva kuti muriwo mukwambosa munhu zvimwe chete zvikaitwa kwauri unozvigamuchira. Anzwa nyaya irapa very simple, muri kufamba semhuri, not as individuals. Hamusifanira kufamba as individuals, muri kufamba zvamakaita ipo pa mobva matozwa muri pamwe chete kuti nyaya yedu yakadai, mobva mapiwa direction makudai. Because sei vamirira zvakaita mhuri dzacho dzevanhu vakafa vese dziri 3 dzofanira kunge dziri panapa. Imi munodziziva here ini mhuri dzacho dzevanhu dzekufa ne vavo 3 ne tingazive neaccident vamwe futika 3 which saka muri kuziva here kuti chamuri kubata chaichai chii. ndakavataurira kuti varipo upenyu ava vakuru vari kuna umwe mukoma futi akasirwa neumwe ariko mutori mudiki ndakauye ati yei daudai ndobva ndatodzingwa pamugoti wedu aumaine pati zvakaoma ndaenda chimirira kuna Mr. Guwe maina ndine munhu bara munhu chipapa Mugoti uri kupi? penalonga aditi
big mind. uri ku West, inalonga West. Kombo. une mapepa ere mugodi Ino mining zikuitwa kuti. une mapepa ere mugodi uyu pamusoro wechangamiro tinomaina tiri anda kambani kambani tinomaina tiri kumetalo kambani medalo saka ndokwatomaina medalo iri kuripota ere saka why are you calling it your mind kadere medalo nawe kuitika panapa ndekuti izomba mani taura chokwadi uri kuiti iwewe maini yako neshamadza kusei iwe maini medalo muri vashandi here kana kuti you were subcontracted nemitaro tiwashande saka muri dei pakudii ini munoda kubhadhara maexpenses evanhu vafira mumaine mitaro muri wanani nawe kaitika ndekuti ndofunga kusaidi kwati kushanda isusu takazotanga kushanda tiri under ZANU-PF tinomusangana kukushandwa nemayuti kusaidi kwati kushanda isusu ndosaka ndinotaura chokwadi you are mixing these things kana muine gomba ramakapiwa nemetaro harisi remetaro because ndazwa pekutanga mati migomba renyu muri vangananganamene igomba renyu kusvikira pekutoti pakafa vanhu watatu avo ndima muri bhadhara maexpenses for everything saka metaro rinokwana pakmani inawe kuti matangira zvakaita takapiwa nemetalon tishanda tiri under kambani then metalon yakabva yanomira kushanda tobva tangosara tiri pamugodhi wedu isusu tichishanda takadaro saka hausve metaro ndosaka ngozi kuya pamo haungati independence maine yaitika pasi pemugoti iwe yakumusha kwenyu ino yakumusha kwenyu kodii pamusoro wechangamiro inini bundo randinaro panapa ndoda kuti baba vandisunungura aiwa pamusoro ndosakatotaura dhara ine kuti iwe usunungukika unofanira kucheneswa pamberi pevanhu vese iva uyu kauri wamwe wacho wese vari mwani kwasangosutaurawo nemuromo wavo asi hana dzavo nepfungwa dzavo wari pamwe chete nemuromo asi uyu murume ndiye akazokwanisa kutaura asi vamwe wakadii wakanyarara asi mufungo wacho umwe chete because mai ava varapa wane mwana negumbo risati raporana nhasa kufunga kwako iwewe wakawatarisa wari kufungei newe because wakatotauriwawo kuzi mhepo yemugoti ndiyo iri kuyauraisa kwadza mwana wako asi haana kukutaurira handiti asi aripo papa rikufungei because akaudzwa kuti mhepo yemugodhi andizvo asi haana kukwanisa kukutaurira iwewe kuti shamwari mhepo yako ndiyo yakwadzisa mwana wangu akaenda kutaurirani baba munini uyu mhosva yake yayekuti wakazorwadziwa pekuti mwana wake wavhafa asina kurwara ndobva azokwanisa kuzvitaura nekuti warwadziwa asi iyoyo kutaura nekuti arwadziwa ichi mhosva warwadziwa mwana wake wafa indi chinhu chataurika mumusha and there's only one way you can prove kuti zvechiwa iwoyo you are innocent or you are guilty tiri kuti isusu imi muyu akataura iwe unofanira kucheneswa kuti handiwe handizvo asi iwewewo unofanira kuziva kuti pamuchaenda ukabatwawo kuti ndiwe you should be prepared kugadzirisa zvinhu zvikunetsa muchii ndakazvipira right ndosaka ndikuti usaiti attitude yekuti wazvitaurire iti attitude yekuti daenda ndirini ndaitoti apa pamunini zvamakatoita pamunini makagona mabva patoti paplatform yekuti mhuri tese tadii taungana tapatakwanisa kuungana iwewe is now up to you kutokumbira mhuri kuti mhurika mukutsvaka-tsvaka mamwe mandikuita ndo zvandakasangana nazvo munhu wese woziva detail rekuti zvechiwa we got this problem mofamba muri chii mese now as family
mochigadzirisa chinhu ose zvakuitika manje munokwanisa kugadzirisa ngozi 1 asi muchiramba muchingopera yaimwe yakuti ngozi zvadzinoita pamwe dzinodaidzana ngozi kwana 1 yatobuda mumusha dzakutouya dzakadai Ubhadhari 1. kana muruziva kuti mune nyaya dzamakaita chingogadzisai nyaya dzacho dzese ka 1 dziri 3 then mutangira papi mutangira ipapo ende chimwe chinhu chandinoda ndikutaurira iwewe ndechekuti usatembe vamwe wako waushanda navo usawatembe because kana muti mushanda muri 5 kana 7 andi ndimi wanidzwe maini muri 7 asi ngozi yako iri kuya kwauri chete sei unofanira kuzvibvunza chimwe mubvunzo wamwe wako wakakurwa nzee ukona kutoa wamwe wako wakakurwa chi nzee handiti wakurwa nzee ndobva waenda kunobva unovhara kumusha kwani kwakasara kwakavhurika chete ndekwani ndekwako dai vamwe wako kwese kwakangovhurikawo sekwako munodai muri pamwe chete nhasi makamira vese apa nhasi mutibatsirana zvakomanagarigadze chii ende my advice to you ndekuti endai mogari pasi nimakomana vemainacho mese makanaka muita chiwanhu pamaina kuti mweya werufu ubve pai ubve pamaina asi chiri kudiwa right now chachekuti chinhu chamumhuri ini handisi kuti ndikutsvagirai kana ndikuita sei ndikudii andizvo ndikuti inini chandikuda chinhu chekuti makadai chiendai pamuri kuenda makangoita zvamakaita motaurirwa chii chokwadi zvekuti uyu nhasi waine mupostori wake wekujohani marange uyu nhasi waine mupostori wake wekandibai uyo waine mupostori wake wenguo tsvuku uyu nhasi waenda kwake izvo zvoitai sei siyanai nazvo itai chinhu 1 chamaromba kuti kana mati nhasi tiri kuenda kuno uyu moenda mese moenda pano umwe futi moenda chii mese moenda pano umwe futi moenda mese moiziva kuti chokwadi chachakati mohamapiwa chikundiso munenge mandisunungura moita ndosatoa kuti nina mari inonaka kana isina chipomerwa not kana ine chipomerwa kana ine chipomerwa pamboja mukatenga renikuruza vitkofa latest asi uchiti wavhura dhokupinda muri kaire mukozvakatoka kuti mangwanani bambo mauya haufari asi isu tiri kunze tisitetiita sei tiita wakomana mufadzi akapenga ari kufamba nevitkof asi iwewe waungoita zvokuti vitkof ingokutore pauri ichikuendesa paudii poda kwedu you are not enjoying the life enjoy your money asi you only enjoy your money kana ine peace of mind ende kana marelations ako nehama dzako akadii futi akanaka ndikoizvo zvizvika unokwanisa kunga ubva pamunhu ka $100 zvozvizvo iyo madharara apa norapa iyo madharara apa ukamba $100 muna kupifika kuirasa mumisi because to these people is dead money ukatopa munhu mari izvozvizvi mumhuri mako ari kumwa rikurasirirwa ende ukatozoona ufletika pana anombokumbira mari iri anipera vakawandisa kundireva ndosado kutaura anokona kutaura kuti iwo hausuita sei hausi kukumbira mari sei wasi kukumbira mari vakundinominata kuti that's not the issue gadzisai ukama ihoho saka iwewe ziva kuti uri mwana uyu ndibaba izvo zvosakangana uyu ndiani uri mwana uyu ndiani ndibaba munini wababa wane wako iwewe unokwanisa kusamuda uyu asi baba wako haagoni kusamuda uyu munin'ina wake izvo zvova zvobanisozibvisei munin'ina wani wake iwewe chatisingakwanisi kubvisawo panani pane munin'ina wako iwewe hatikwanisi kubvisa because ndimi wamwe chete ende possibly hatikwanisi kubvisawo pana sekuru wako because ndimai wako
tichitsvagai zvekuita dai kuri zvakanaka ufuma hapana hako here maitombobuda moenda padza makaita zvamakaita mombobatsirwa mombotangira ipapo then mozoenda kumberi kuti muite direction chine asi yokumana is out of my emotions nechii but otherwise important thing ngatigadzise chii ngatigadzise chinhu ichi ngachibude pai pachena muziva kuti chinhu chikunetsa chii mugadzise as a family pasawe nepachinosalira ngozodendeka kutora izvizvi uyu haanongomira bo pakafa mwana wake haanongomira bo pane dzakatotambawo uyo maiyo pakakwara mwana wake kuti haanongopenda kutaura zimweya mugodiwa wakagezwa wakakafoka so muchinjikwa wake tenda achitaura zvaitaura zvakasataura sekuru vanabva vada kuendera kudandemhara wanoyawo minabato yaunini yavari kuita ri kuenderana nani nawo but zvese zvazvidii hazvibatsiri itai munamato mumwe chete titeza titi sekuru itai munamato chii umwe chete mwesozva kuti nyaya ndaa yakaparwa yakadii yakaparwa chasara kuti ite sei iripe moiti pamuri chii pamwe chete because mutakaita zvokutamba kupera munopera zvisho asi hapana chinorwadza sekupera nechinhu chamunoziva zvinoitika anotanga kushungurudzika ndiye asina mari because ndiye anokandirwa rwakawanda wane mari vanombovhika vhika asi usina chiro unochiona saka ngatisadaro chikuru ukama nelife and saka ini chikumbiro changu chachekuti iwe muningi usaite chinya zvakatotaurika zvakadii zvakataurika chawakuda iwe rubatsiro nokuti maproblems ayaite sei apera saka kuchenuwa kwaunoita iwo kuchenuwa pakati pechii pemhuri andikakona mai ati kuchenura ati uri muvhimi iwo asi chandoziva pakuvhima ukaona uri muvhimi asingamodeuri roko hausi muvhimi unonge uchivhimei pamusoro ichanani aiwa ndakuvudza ukazi uri muvhimi yes nyaya yekuitika ndeyekuti against yangu nababa avo inotanga nhasi I think vakatombofona kuna mudhara wangu namuchembero wangu pasati paitika zvese kana zvematsaona isakaitika izvi vachiporomisa zvokuti mukazoona mukomana afa kuno kumusadzi wake nzira yekuti akafa nei ndinenge namuita sei ndinenge namuuraya so nekuya kukaita nyaya dzese dzikedzi mwoyo wakadzakandipa ndochibheni izwa tatiendai pandaa mocheneswe mese achabatwa nezvipomerwa zvakachadii munoenda pane mutanga moenda pane chipiri moenda mwechitatu chimboendai panza mumbotaura kuti after iwo mumwe motitaurira kuti kwazi then adaro vamwe vachasvika futi kana matsvagawo kuchiendawo kwenyu mega muchienda futi asi muchienda muri chii mese musaende 1-1 ndo pane nyaya musaende chii saka chimboendai panza inini ndandiri kukumbirawo sasekuru wevanhu ndandikumbira kuti imhuri ndokutendai mamborongo kutanga kuti mati mhuri yedu yange ichibatana vaite chinhu chimwe chete ndokuti vabude nefinal answer yakanaka ungati vanhu ava vabatana ndechikumbiro changu nekuti ndichizoona ini sasekuru vanhu ava vanokubatana vaisaka tikuti imi sekuru basa renyu imi sekuru ndiro basa renyu chairo chairo rekubatanidza uku neuku saka imi sekuru ndosaka tachitaura kuti vanhu ava mabuda panza munyasa kugara pasi motaura nawo mofamba navo zvakadii zvakanaka imi muripo sekuru muchikubatsira because mamuripo pazvakatangira chingorambai muripo kusvikira zvadii zvapera ipapo ndanzwa muchiti vadoda kunobatsirwa panza apa toda kunobatsirwa panza apa saka mubvunzo wangu ndewekuti kubatsirwa uku imhandoi ndikunobatsirwa nayo because inini ndirini parosa rangu
handitenderwi kuita tsika chimwe chitendo chandinonamata ini handitenderwi kutsika muchi sekuru regaitite halo order sekuru imimi panyaya hamuna basa akamazwa kuwapo kwenyu nekusawapo kwenyu hazvina basa asi tiri kuti imimi chingowaipo kubatsira vanhu ava fana noti kuti imimi ndimi hamunopumwa munomatika mabarwa kasekuru dzekwenyu mozosaka imimi garai mabuda yenyu kunze ava vanhu ngavaenda vaite chii dzavo dzekumusha mavo asi imimi rambai makaita sei muripo muchivaadvaisa kuti no guys chidai chete musawasiye chienda ibanzi orai sekuti hande iri panzi endai panzi mozokutora pasi